siya nyika nezviri zvayo kana tadza kusiya nyika uda utadze zvakadi zvakakwana nemushongo yako nekuti mangwana unofa mweya wokuenda mwegenda uchitsva nekusingadi yes gloria amen pakudana kuna baba kwakanaka kwazvo sakupinda chakaipa kana chiri chimwe chete ndavatsvenemedzi vanodi vanokudaiko vanoda kupinda kudenga votonamata kuna mwari wavo zvakaipa zvinoregererwa ichokwadi zvakaipa zvinoregererwa kana wadzoka kana wakaipa wadzoka kwokuipa kwake kwaakaita anochengeta mwe paupenyu anokanganirwa woruramiswa woita sasinombotaa wotembere yamwari wogaro wamwari mazvinzwa gloria hozanandozvakafira jesu wakauya norugare wakaa kuti tive noupenyu tive nawo wakawanda kana tichitenda shoko rake sezvaakatara mashoko angu akachengeta uchadya nhaka yeupenyu zvisingaperi anoramba achatongwa ndatenda hangu haleluya mondiregererawo amen amen mondiregererawo nokuti nhamo yangu yokuona vanhu vachiaaziriezi namatuku bedzi asi mumwoyo kuina satani kwete amen raira satani aine kure tinonyamura nyika hatirwere nyama yeropa tinorwane mazvinzwa tinorwana satani tizai satani tizai naupenyu hwenyu vavapostori vajesu vakakwana vachena pamwoyo ndo vachaona mwari mazvinzwa satani rova musoro agotiza amen ndo basa redu aleluya ndatenda hedu hatirwere nyama rero torwana satani chema adzinge satani mumweya rodi vavakakwana gloria vagare namwari pano pasi vavachedza nemuri wenyika vavhenekere nyika nerima vanovaona vaone mwari vovateverawo mazvinzwa amen gloria mwana waregerwa zvakaipa zvako chenda hako sazotadzazve wakanzarwa ana uzotadzazve akomanda jesu kuti usazotadzazve munhu azotadza ichokwadi haleluya ndatenda hangu.